Mangwanani ano from the book of Ruth chapter 2. Ruth chapter 2. Ruth chapter 2. Verse 2. Bible rinoti, and Ruth said unto Naomi, Let me now go to the field and glean ears of corn after him whose sight I shall found grace. Ruth chapter 2 verse 2. And Ruth the Moabite said to Naomi, Let me go to the fields, pick up the leftover grain behind anyone in whose eyes I found sight. Naomi said to her, Go ahead, my daughter. So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. As it turned out, she found herself working in the field belonging to Boaz, who was of the clan of Elimelech. Makatabo-shalabo-shiakatalabasande. Eh, bashatakaladaboosa. Ruth wataura naamwene vake Naomi kuti regai hangu ndiende kundoshanda mumunda chero munda wandichawanirwa favor ndigone kushanda mauri. Pastor wenyasha, God bless you, God bless you. Thank you so much. Mwari wakuitire nyasha. Ruth ari kuti regai ndiende hangu chero mumunda mandichawanirwa favor ndogonoshanda zvangu. Baba rinoti paakawana the blessing, paakawana ropafadzo kubva kuna amwene wake, it so happened that she found herself in the field of Boaz. Ndopanoda ndibate papa. Pane shoko rataurwa naNaomi kuna Ruth ati mama regai ndiende hangu muminda chero mune munhu wandichawanirwa favor naye ndonoshanda. Ruth Naomi paakangoti you may go my daughter Shoko iroro reblessing rekutenderwa rakaita kuti Ruth paakandopinda mumunda zvanzi wakaerekana. It so happened that she found herself in the field of Boaz. Ndoda kuti Mwari varonde tsoka dzako uregere kuenda pasina pundutso. Mwari varonde tsoka dzako uregere kuenda pasina favor muupenyu hwako. Mwari varonde tsoka dzako nyangwe mukushanda nyangwe mukuplana uregere kuenda pasinei nedestiny neupenyu hwako. Zvanzi it so happened as she went she found herself in the field of Boaz. Ndofunga nyaya yaRuth tinoinzwisisa kuti Ruth wakazoroorwa naBoaz. But movement iripo ndeyekuti Ruth haana kuenda kumunda kwaBoaz. Ruth wakangoti chero mumunda mandaenda mandichawanirwa nyasha, regai ndiende hangu kundoshanda. Kureva kuti anga ari open kuti ndiri kuenda chero mumunda mandichagona kundoshanda ndowanirwa. She was not a prophetess. But Bible rinoti it so happened that she found herself, she found herself in the field of Boaz. Haana kuenda kundotsvaga munda waBoaz. Akati regai ndiende to the one of the fields, kune imwe yeminda iri muno mandichangowanirwawo favor ndonoshanda hangu ndirimo. Bible ndokubva rati it so happened that paakaenda she found herself in the field of Boaz. Sei apinda mumunda mune wanano yake? Sei ari kana apinda mumunda mune chekuita nedestiny yake? I'll read again. And Ruth the Moabitess said unto Naomi, Let me now go to the field and glean the ears of corn after him in whose sight I shall find grace. And she said unto her, Go, my daughter. Izwi iroro rekungonzi naamwene wake Naomi, Go, my daughter. Akariliswa, akapiwa nyasha, akapiwa favor. Tine vanhu vane nyasha pamusoro peupenyu hwavo dzavakaitirwa naMwari, yatinoti anointing kana kuti grace, vekuti vakataura shoko pamusoro peupenyu hwako, shoko iroro rinokuperekedza kusvika wasvika mune chekuita neupenyu hwako zvakakunakira. Pane nguva yekuti munhu anenge achishanda nesimba, but in the wrong field. Pane nguva yekuti munhu unenge uchiita nemwoyo wese, but ari munzvimbo yaasingagoni kuappreciatwa. Pane nguva yekuti munhu ari kuita zvinhu nesimba rese, nemwoyo wese, nekutendeseka, but ari muenvironment yaasingagoni kugamuchirwa nekuda kwekuti kune mweya yakamunzvengesa paanoappreciatwa, kune mweya yakamunzvengesa pane pundutso, kune mweya yakamubvisa pastrategic place ine chekuita nedestiny neupenyu hwake. I pray against such a spirit paupenyu hwako. Tsoka dzako ngadzirondwe neshoko raMwari. SaDavid unoti, "Thy word is a lamp unto my feet." The Lord is my shepherd, he leads me. Unonditungamirira, kureva kuti ndaakuda kutungamirirwa neshoko raMwari. Ndiregere kungoenda chero mumunda, ndiregere kungobata chero basa, ndiregere kungomira chero pandamira, ndiregere kungoita chero zvandaita, but ndaakuda kuti mweya waMwari nenyasha dzaMwari dzinditungamirire, ndiende muright place ine chekuita nedestiny yangu. Hama dzangu, kushanda nesimba kwakanaka, but kushanda muright environment kwakanakisa. Hama dzangu, kuita zvinhu muupenyu kwakanaka, but kuita zvine chekuita nepundutso nedestiny yako kwakanakisa. Father, I pray the grace upon Ruth dzekuti afunga kuenda kundoshanda chero mumunda maashanda maachawanirwa nyasha. Makamupa nyasha nechekare nokuti haana kurasika, but wakaenda mumunda maBoaz. I've seen people in life vanorevesa, vanoita zvinhu nemwoyo, vari so dedicated, but in return hakuna chakanaka chakanakira upenyu hwake chinogona kunge chichiitika, nechikonzero chekuti haana kupinda mumunda maBoaz, akaenda muwrong field but aine good heart. Pane pamwe pekuti unonyatsoona kuti munhu ari so dedicated, unoita zvinhu nemwoyo, unorevesa, but hakuna chakanaka chinoitikawo muupenyu hwake iye achirevesa, achiita nemwoyo. Inhau yekuti pane magoalpost akachinjwa nemweya yetsvina. Munhu wakaenda kundoita zvakanaka muenvironment isina kunaka, isingagone kumupa pundutso. I'll give you an example. Wafanana nemunhu ari kundorima paivhu rakatukwa, wafanana nemunhu ari kundorima muivhu risina manutrients, risina chikafu, risina kusimba kuti rikupe gohwo rakanaka. Saka muchiona Mwari paanobvisa vanhu vaIsraeri kubva kuEgypt achivaendesa kuKenani, ari kuvaendesa kupromised land. Basa ravo harina kuchinja, vanoramba vari varimi, mafarmers, but chachinjwa apa nzvimbo yekushandira. Vari kuendeswa munzvimbo yakaropafadzwa. Hapana here paunogona kuona munhu muupenyu ari kuita zvinhu nemwoyo, akavimbisika, akatendeseka, ari so dedicated, but ari kuzviita panzvimbo pekuti unoyemura nekutarisa kuti dai aizviitira kunzvimbo yakati, dai aizviitira vanhu vane mwoyo vanogona kuona chakanaka chaari kuita, ane gohwo rakanaka muupenyu hwake? Kune mweya inofaita nzvimbo. I know and I understand kuti tine kutaura uye nekuziva kuti chero kwauri Mwari vanokuropafadza. To me it's half truth. By this kind of revelation, hazvinzi chero kwauri Mwari vanokuropafadza. The complete truth is chero kwauri Mwari kwavakaronga kuti uve, kana kuti Mwari kwavanoda kuti uve. Chero kwauri Mwari vanokuropafadza ichokwadi, asi chokwadi chine udzamu, chero kwauri Mwari kwavanoda kuti uve. Saka uchiona Mwari vanoti, "Ibvai uku, endai uku," ndiMwari anogona kuzviita muri ikoko, asi ane nzvimbo yaakakurongera. Abrahamu aenda, Genesis 22, Genesis 22, kunopa mwana wake sechibayiro. Mwari vanotaura vachiti pana Genesis 22, "Enda kunzvimbo, the land of Moriah, at one of the mountains that I will show you," which means Moriah was a place of mountains, but there was a specific mountain that Abrahamu aifanirwa kuratidzwa naMwari. Dzimwe nguva tiri paright land of Moriah, but we are not at the right mountain. That's why Genesis 22:14, Abrahamu unotaura achiti, "On this mountain God provides," which means there is a dimension, there is a place yekuti kana wavapo unosangana nezviri kuitwa naMwari. Mwari vanogona kuita zvinhu pese pese but havagone kuita nemunhu wese wese kusvika vaita nemunhu wavakaappointa to be in that place for the specific time and season. People of God, hear me very well. Unoita zvinhu nemwoyo wese, unoita zvinhu uchirevesa, unoita zvinhu wakavimbisika, but haumbooni here kuti sometimes you are not appreciated, hausi kunyatsogamuchirwa, hakuna zvimwe zvinhu muupenyu hwako zvaunotarisira kuti neeffort yaunoisa, nekugona kwaunoita, nekuvimbisika kwaunoita, sei vasingagoni kuzviona? Kune mweya yakarwa neupenyu hwako nekuda kwekuti Ruth paakaenda mumunda maBoaz, I need to read again. Ruth paakaenda mumunda maBoaz asati atomboroorwa naBoaz, Boaz wakanotisa Ruth, wakanotiswa kunzi ari kushanda nesimba asati aroorwa. Pane macomments ekuti she's working so hard, kureva kuti kune vari kuonawo zvakanaka zvaari kuita. Makatabosha rabashayadabosa rakataladalabo. Let me read for you Ruth chapter 2 verse 6. The foreman replied, "She is a Moabitess who came from Moab with Naomi." She said, "Please let me glean and gather among the sheaves behind the harvesters." So aitoshanda ari kumashure kwemaharvesters. She was not a harvester, she was a gleaner. And she went into the field and worked steadily from morning till now, except for the short rest in the shelter. The foreman ari mumunda maBoaz akanotisa kuti Ruth ari kushanda nesimba, akazvimenshena kuna Boaz, muridzi wemunda. Hama dzangu, munoziva here kuti muupenyu pane nguva yekuti you do things wholeheartedly with a good heart, but in a wrong environment or among people who cannot appreciate you? Hakuna chinorwadza kuti unenge uchirevesa, uchiita nemwoyo, but muwrong environment isina marewards neblessing yeupenyu hwako. Mweya iwowo ndinourayira. There are times ekuti uri pakampani hombe, uri kuita zvinhu nemwoyo, but wotarisa vari pakampani diki vari kuita zviri lesser pamashandiro nekuita zvese, but achiappreciatwa more or better. Life sometimes inosvika pakudaro kuti uchirevesa, uchiita nemwoyo, and people will not acknowledge that or appreciate you. Maybe in return vanotoita zvinokurwadzisa iwe uchirevesa. That's why kuShona kune mutauro wekuti pavanenge vachiti zviuya hazviwanani, kuti somebody will be good, achiita zvakanaka, but akasangana nemunhu asingade chakanaka, asingaappreciate chakanaka. But I've come to reverse that this morning in the name of Jesus. Tsoka dzako ngadzirondwe naJehovha. Nzvimbo isinei newe, isina blessing nepundutso ine chekuita neupenyu hwako, may the good Lord guide your feet. Uregere kutsika muenvironment inokudzikisira. Nyasha ngadzikutungamirire, utsike muenvironment ine kusimudzirwa kwako. Ruth wakairekana ari, and it so happened that she found herself in the field of Boaz. Ipapa hanzi so it so happened. Kuna Mwari hakuna coincidence. Secret iri pakuti haana kungobuda mumba achiti ndaakuenda. Tine vanhu vekuti vakaona kuti vane simba, vakangwara, vane zvavanogona, they just do things without guidance or the blessing yevakuru vavainawo. Asi Ruth asati abuda mumunda akati, "Ndaakuenda chero mumunda mandinowanirwa nyasha." Amwene vake Naomi ndokubva vati, "You can go, my daughter." Mazwi iwayo ane simba. Tine vanhu vazhinji muupenyu hwedu vakashayiwa mazwi ane simba pamusoro peupenyu hwavo. Number one, mazwi ane simba paupenyu hwako anowanikwa kuvabereki. Number two, mazwi ane simba pamusoro peupenyu hwako anowanikwa kumufudzi wemweya wako, your pastor. Mazwi ane simba from the negative side anowanikwa mumuromo wemunhu ari spiritually ari kutaura case pamusoro peupenyu hwako. Statement yeshona e, inoti muromo wevakuru hauwire pasi. Dzimwe nguva chinenge chichinzi mukuru kwete kukura pazera bedzi but in the spiritual realm tine vanhu vakudzwa munyasha dzamwari dzekuti vanotaura mazwi anobata zvine simba. Mazwi bedzi isiri prayer anoita zvinhu kuti zviite. So tine vanhu vekuti mubereki zvichiita mubereki anenge akashaika but kune vanhu vaiita semaguidance pamusoro peupenyu hwake vakataura mazwi ane simba but negatively. Parental blessing. Ofisi yemubereki iofisi inotaura mazwi ane simba pamusoro pechakaberekwa. Whether you like it or not, you believe it or not, mazwi ane simba ariko pamusoro peupenyu hwemunhu zvichienderana nekuti ataurwa kubva muofisi ipi. Your man of God, your woman of God vari muofisi by God's grace yekutaura mazwi ane simba pamusoro peupenyu hwako. Mubereki wako, baba or amai, vane ofisi yavakapiwa naMwari yekutaura mazwi ane simba pamusoro peupenyu hwako. Mazwi iwayo, no matter you work hard, ane a control yaainawo concerning where you are going. Simba nderaRuth, shungu ndedzaRuth dzekunoshanda, asi chinomutungamirira kuti aerekane amumunda maBoaz. Remember kuti Boaz ane hukama naRuth nokuti Ruth wakaroorwa kurudzi rwekwaBoaz. Zvoreva kuti mazwi akakonekta relationship. Ruth haana kungoerekana apinda mumunda chero munda. Ainoshanda ikoko nyangwe akagona kushanda. One aigona kushanda mumunda mevanhu vasingamuappreciate vanomutora as a foreigner. Nekuda kwekuti nyangwe aiva a foreigner abva kuMoab but paaishanda mumunda maBoaz zvakataurwa kunzi ndiye the Ruth wakabva kuMoab naNaomi. Izvozvo ndozvakaklika mumind yaBoaz paakanzwa kuti Naomi akanzwa hukama kudarika kunzwa kuti foreigner. Enda mumunda maunogona kunotiswa kunzi uri kurevesa uri kushanda nesimba. Enda mufield mune vanhu vanogona kukuappreciata. Makatabuchataka. Ribazayandelebushaka. Unoziva here kuti muupenyu no matter unoita zvakanaka kune vanhu vasingakugamuchire, kune vanhu vasingakufarire. Life ndozvairi. No matter unorevesa, unoita zvinhu nemwoyo, kune vanhu vasingaitirwe zvakanaka newe. Izvo zvaaccepte muupenyu. Usafire kuda kuva favorite yemunhu wese, hazvigoneki. Kune vanhu naturally vasingakude, vasingakufarire, vasingaappreciate zvaunoita. Hauna kudanirwa kuappreciatwa nemunhu wese panyika. Kune vanhu wawakadanirwa. Learn to please those. Why? Because they are wired to bless you and to appreciate you. Don't waste your time uri muwrong field. Muwrong field ndingoedza kutaura kuti Ruth usaenda mumunda nyangwe uri mubhedha remuchero munda but enda mumunda mune chekuita nerelationship, enda mumunda mune chekuita nekuappreciatwa, enda mumunda mune chekuita nedestiny yako. Mwari ngavatiwanire nyasha mangwanani ano. Mudikani handiziva ndataura naye mangwanani ano. Dzimwe nguva unobuda misodzi uchichema kuti naye Mwari, zvandinoshanda nesimba, zvandinorevesa, zvandinoita zvinhu nemwoyo, sei vachindibata vakadai? Kune mazwi akataura pamusoro peupenyu hwako akapotsesa field ukanoshanda mumunda musiri maBoaz but uchishanda nemwoyo. I reverse that spirit over your life in the name of Jesus. I reverse that plan of enemy against your life in the mighty name of Jesus. Baba, ndinotaura simba redenga, moto waMweya Mutsvene, vana venyu tsoka dzavo ngadzirondwe nemi. Kwavanogamuchirwa nekuappreciatwa, Baba, ngavasvike ikoko. Nyasha dzenyu ngadzivatungamirire, Mwari wangu. Varegere kungova maforeigner muBethlehem, asi kuti vaite take over. Ndinotaura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa muzita raJesu Kristu weNazareta. Grace upon their lives, grace upon their hands. Maoko ngaabate zvine pundutso, ngavaende mufield ravanogamuchirwa, ngavaite zvinhu kuvanhu vanogona kuappreciata nekugona kuona zvakanaka zvavanoita. I speak blessing, protection and favor upon their lives in the mighty name of Jesus. Baba, ndanamata nokutenda, vana venyu ngavarangarirwe. Favor inobva kwamuri mangwanani ano, pavanoshanda, Mwari, ngazvioneke, ngavagamuchirwewo sekubata kwavo. Imi Mwari, vawanireiwo nyasha muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you, people. God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, muswere munyasha. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Cynthia Kamanga, may the good Lord bless you. Sylvia Dumbu, may the good